simplex. What mean how? Ras Knox in me name. What's love? What mean Chief. How? Mostiviti. Vanondi vengera kugona. Vanondi makira chipo changu. Vanondi vengera omwiri yangu. Vanondi vengera upenyu wangu. Sei kui mimi muzinga de kundi ona ndi chifara. Ndashishaya nili kui mimi muzinga de kundi ona ndi chifara. Ndafunza na iyo. Vavengi, siya wakadaro. Siya wakadaro. Vavengi, siya wakadaro. Vanondi vengera uchipo chako. Siya wakadaro, siya wakadaro.